Kana ungochifunga kuba chimbonzo kanyaka hasta P Vines. Rimwe zuva ndakafunga nobira Kelvin Biriot malights nemafoni anoshandisa kushutisa kuda ndingaitawo masubscribers paYouTube. Ndisingazive kuti pamba pake mahidden kamera akawanda sendebvu dzembwa. Kamera. Kelvin Biriot. Uri same face wangu ndamboti mbobhorowawo kamasina Lamu mashandiso pa chichano changu. Chichangotanga hasta P Vines kaje. Hidden kamera. Biriot. Oh, saka Dotora. Ndotsoka nawo natu. Asaka famba makilomita Achabuda yawa. Subscribe, hashtag P Vines on YouTube.